pane mashoko anotaurwa panapa naArmy Commander vaAnselm Sanyatwe. Auya vanhu vakati aiwa mashoko akadaro atimaexpect kuti ataure nemutungamiri aiwa wemauto. Saka pana mashoko abuda nyogwa panapa ndobva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina panapa muNewsday Zimbabwe mwenjwa muchinzi. Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Anselm Sanyatwe recently hoisted his colors and openly declared that the defense forces are part of the ruling party. By implication, the reverse is also true. This is nothing new. Successive senior defense forces officers have over the years made it clear that they are, even it is ultra vires their constitutional role. First and foremost, the ZANU-PF institution and secondary national one. Panapauka matara mashiko kuti aiwa the defense forces yenyika yeZimbabwe ari kuiti iri part of the ruling party. Ari achimonopolize achiti aiwa defense forces inofana kuseva aiwa maroles kana maduties anenge aripo ne the ruling party ZANU-PF isati yatarisa aiwa zvinodiwa nemamwe macitizens ari kuopposition. Vana vachiti aiwa inotanga executor maduties anenge yademandiwa nayapiwa the ruling party. Zvatinoona kuti mashoko aya mashoko corrupt, mashoko asina kunaka ekuti angataurwa nemutungamiri ane position yakadaro. Anoona kuti zvinoita kuti munyika muine bias. Anobva aita kuti ZDF iri biased, haisi kukwanisa kuseva zvido zvemacitizens to the large. Panapa mashoko aya anouya achimataura nyika yakasangana yakatarisana this upcoming SADC summit yatatoona yatosvika iyi, tichiona kuti aiwa vari kuzama kuudza kana kubudira macitizens pachena kuti mukada kungoita any crackdown against the ruling party ZANU-PF, aiwa vakomana vanoacta accordingly, vakomana vanongoita chero zvavanenge vada. Tudze mafungiro enyu mutodipa pamusoro pechitiko ichi. Ndinenge musection medu, subscribe or like pamwe chete on the bell.